The presidential office yatora matanho against a company owned by Paul Tungwarara zvichitevera ma-allegations ekuti company iyi iri kuita illegal mining munzizi ichishandisa chisimba chekuti the owner is the presidential advisor. Izvi zvose zvatsinhirwa ne-audio yakarekodwa naPermanent Secretary for Presidential Affairs and Devolution Engineer Tafadzwa Muguti vachitaura ivo nezvema-threats avari kupiwa pamusoro pekampani iyi ichishandisa chisimba, asi vaMuguti vari kuti havasi kuzombotya kana kudzokera kumashure. Regai ndikupei audio yavakarekodha, asi kana mapedza kuteerera audio iyi ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, pandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Good morning, comrades. This is Permanent Secretary Tafadzwa Muguti, Engineer Tafadzwa Muguti, Permanent Secretary for Presidential Affairs and Devolution. I think let's just set the record straight. I don't like being threatened. I'm a civil servant who knows Basarake. We've been down this road before. Cabinet in 2024 made a directive to riverbed mining Yaban. Secondly, that was in August 2024. September, kwakabudiswa SI 188. Irikubana zvakare alluvial mining. Is riverbed rehabilitation ibasare ema. Cabinet aisati yaita anything. The only company yandiri kuziva yaka approacha ema was Temba ye Capsden yekwa Temba Mlisway. Ichiti Capsden vane rwizi rwekupfuura nemurwizi mavo nemuconservancy mavo ndo vanhu vatinoziva isu presidential affairs. Izvoti vanhu muri kutumirana matsamba muchisiya OPC muchifunga kuti isi tichafembera nemweya mucheno kuti muita basa rei. It does not work. I've written a letter to all secretaries of provincial affairs and devolution, simply reminding them kuti isusu kune cabinet directive and there's also a statutory instrument. As far as I'm concerned, I've not seen my cabinet papers which direct us, my permanent secretaries, kuti tichinje nzira yatinoenda. My job is coordinating my provinces. My job is making sure my provincial economies work. My job is also advising the presidium, OPC, chief secretary, zvatinge taona zviri kuitika my provinces. So this thing yekuti maundotumira ma death threats muchitaura zvakawanda muri kutamba. Ina ndivhunduke zvekumhanya. I'm also a cadre. Ndiri munhu weZANU PF. Ndakatrainwa like everyone else, and I've done my time. And andangoendekana nanyuka kunge mweya china. I've been through the trenches and I've been working with this system for a very long time. Saka inini handina kugadzwa na president because ndiri mwana waningi. Aiwa, ndakagadzwa because ndinogona basa rangu. And zvandachotaura izvozvo, kana iwewe uchiziva kuti wakasainirana ma-agreement akanzi OPC, isusu is also the president cabinet hatisaine ma-agreement isusu nema-contractor e-riverbed mining. Kana kune province yakakusainirana ma-agreement isina kuappruvwa na president, umbavha and will come after you. Whether mapedza kutora gold racho, whether muchiri kutora, we are going to come after you. Nyika ine is being plundered. Vanhu muchidestroya zita remukuru wenyika, muchidestroya zita raComrade Idi Mnangagwa, muchifamba muchitaura kuti president vati. President havataure chinhu chisiri kubuda through cabinet. If it is government business, havataure chinhu chisiri kubuda through politburo kana if it's party business. Anditika saka zvekufamba muchinyepera vanhu kuti ye zvazodai Muguti mwana mudiki izera as it's the office that I represent. Remekedzai office of the president cabinet. There's a full chief secretary there. Musate zvemusoro wenyu. Kana vari shwaya vanyora pasi, then you can do it, means the president knows. Kana musina tsamba yavari shwaya, ibvai ipapo. Majok members SMA provinces, basa renyu munoriziva, batai vanhu. Kana muchiziva kuti kuna vanhu vari kuita mining, vasina mapepa akabva kuna vakambamura, vasina tsamba yakabva kuna chief secretary, vasina tsamba yakabva kana iyo yakadhindwa kunzi president vati zvakati through cabinet. Regedzai. Kune interministerial committee iri kuchewa na honorable minister Masuka. It's not office ya Masuka, it's an interministerial committee. Meaning kuti it's a group of ministers vari kuongorora nyaya ye-riverbed mining. Vapei mukana vaMasuka vaite basa ravo nemamwe ministers. Musavamhanyire mberi, musafambe mushandisa zita ravo, musashandisa zita rema-ministers. Handitika ichitsotsa mada kuita ichi handiyo ZANU PF yatinoziva isusu. Whether muchida musingadi, haiyo ZANU PF yatinoziva isusu. ZANU PF hauzi musho wembavha.
musauye kugovernment muchinyepera ZANU-PF. Kana muri kufamba muchita mameeting yenyu maprovince muchita zvinhu zvenyu, make sure vamudhenda vanoziva. Kana vamudhenda vasingazive kuti muri kunoita rally variwo sector general muri kuitei? Kana isusu chief secretary vasingazive kuti muri kunoita government program muri kuitei? Musafambe muchitsika minda yevamwe. Kana muchita mabasa enyu mabasa enyu, but don't ever threaten me. And if you aim for me, you better not miss. Ndatenda hangu.